Bwana na kana kasa kana zile na mwari. Mangwana nakanaka sangano ra Jesu. Amen. Ndakutenda nekuya kwataita mukati meimba yaMwari tiri vanopona nyama nomweya zviri pamwe chete. Kunge kune vamwe vatokundikana kuya nekuda kweweather kuti haakungopisa regai nditoswe hangu ndakadini ndakazorora. But imi vamaita mwari wekudenga akuitire zvakanaka nekuya kwamaita hamuna kumborasika uye hamuna kurasikirwa nekuzorora kwenyu mwari nezvekutaura nesu mukati mezuva ranhasi pasabata rake dzvene tiri vanopona. Chimbotarisa hama kana shamwari iri pedyo newe obva waisekerera ngotarisa chete hama kana shamwari omupa nyemwere randirika ehe Ongo muti hama. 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 Be blessed. Be blessed. Feel at home. Feel at home. Tunakutenda. Katime zwa ranas. Tunakutiti pate nyaya. Iri kubva mukatime Bible. From the book of 1 Chronicles chapter 5. Ndo patatiti pate tiri papo. Pana 1 Chronicles chapter 5. Chakata mabesa nukwana kupita matatu tobatana mata toenda kumba sata pina mkati menye edu kana sata taura besa chawerenga gaiti namate gaiti namate baba wedu watutenga kutena mkati mwana na maita enyuma mekutunga nako maita Jehova chita wenesu magarengi wa mama kasa kwa kutubiru mkati mwezo na asita wepana tumire ngo yutene kuti tungamirire kutatume kududzirwa kweiyo izokwani mofisa wohope mukati medu mweya mutsvene ungoti tungamirire nguva dziri dzose chiyaro nesu mwari kubva zvino kusingaperi amen amen bronyaya uri kuti zvoni get connected in times like this soro yenyaya uri kuti get connected in times like this kana kuti semutauri unodzoka wowandirwa nemusoro wenyaya dzimwe dzenguva unogona kutoshaya musoro wenyaya wotongotaura nyaya yakataura ndiika saka apa ndine miriri zvangu ndokuzivai sangano unogona kusarudza wamunofarira kana kuti kuzosarudzawo waunoona unoita kana semoni yapera. Wekutanga ndatiri kuti get connected in times like this. Wechipiri uri kuti zvoni the battle is not yours. The battle is not yours. Dziri dziviri dziri kuenderana muchazvinzwisisa kana tichinge takufamba mukati menyaya yedu. Right, mukatarira mukati menyika yatiri kurarama mazara matambudziko atiri kusangana nawo each and every day akati wandei zvekuti tikada kumataura hatimapedzi. Tikada kufunga nezvazvo tinogona kutoita masters. Tikada kufunga nezvazvo tinogona kufunga kuti mwari hakuna. Tikada kufunga nezvazvo tinogona kufunga kuti pada mhuri yekwedu kana kuti ini ndakatukwa nemhaka yekuti matambudziko azara. Dzimwe dzenguva tinogona kushaya maimmediate answer pamaproblems atinonga tasangana nawo. But panapa mwari anoda kutibetsera kuti tikwanise kuva nehope mukati mekurama kwatinonge tichiita. Muchiona kuti soro yenyaya wandataura uri kuti get connected. As Christians tinofanira kunge takakonektwa pana Jesu. Muchiona kuti mukati mekurarama kana mezvinhu zvatinoshandisa kune zvimwe zvinhu zvinoshanda kana zvakonektwa. Hazvigoni kuti regai tore muenzaniso wefoni. Ndoita foni yangu iyi necharja. Ndoti foni yangu iite moto but ndingori nefoni necharja. Ndikapfekera charja apa, charja yachona hedhiya ndisina kuikonekta pari kubva sosi inocharja here foni? Haicharji unless ndazototora hedhi yecharja ndaipinzira pamagetsi ndokuti itange kuita sei, itange kucharja.
Saka ndirikuti semakristu tinofanira kunge takakonekwa samwe kuti upenyu hwedu hunge uchifamba zvakanaka. Kuti mitoro yatinosangana nayo tikwanise kunge tichikurira. We must connected kunani kuna Jesu. Muchiona kuti mukatenga TV yenyu yakanaka chaizvo, mukaisa mumba magetsi akaenda, but yakakonektwa panobva magetsi kana panosvikira magetsi. Chero mukaita on the remote, chero mukaita on the manual zvakaita sei, TV haibaki. Why? Because magetsi hapana. Hazvisi kunzi yakakonektwa but magetsi panonga padini, panonga pasina. Saka haiti sei, haibaki. Zvoda kuti sosi iuye, magetsi kana auya, TV inobveya sei, inobveya pa. Saka semakristu ari kurarama mukati mezuva ranhasi, tinofanira kuva makristu akakonektwa pana Jesu, kuitira kuti pese patinosangana ringe dambudziko ripi, tinogona kukwanisa kupinda mariri tichikurira. Tinogona kusangana any situation tikakurira kana takakonektwa pana Jesu. Muchiona kuti vamwe vedu kuda mwari kwatinoita hakuenderani nezvatinoitirwa namwari. Muchiona kuti vamwe vedu kubva uchi kana kuti kubva gore richitanga hauna kubvira wamborwara zvekurwara zvekutoadhimitwa muchipatara kana kweusiku mumwe chete. But kuti iwo manje unge uchingotendawo mwari kuti mwari da kukutendai nechipo cheupenyu kubudikidza nemunamato chaiwo omwe wedu atigoni. Muchiona kuti vakawanda vamwe vaitoitawo zvavaiita, vamwe vaita mabasa akangofanana nako, but vamwe vakatofa asi iwewe hauna kufa. Asi kuti utende kuna mwari kungotendawo mwari kubudikidza nemunamato kuti mwari ndoda kukutendai nezvamurundiitira. Vamwe vedu tinotadza. Muchiona kuti vamwe vedu tinogona kuti matambudziko ndiwo ari kutikonzeresera kuti tinge tisinganamati kuna mwari. Muchiona kuti zvoni zviri kuitika mukati menyika matambudziko awanda, but kuwanda kwematambudziko hakutadzise mukristu kuti anga achitaura namwari nguva dziri dzose. Muri kuisangana namwari. Jesu paanga ari panyika pano chaitoita akatoexperienza all the problems dzatiri kusangana nadzo, but because anga ari munhu anga ari connected kuna baba wake akakwanisa kukurira matambudziko ose aisangana nawo. Nhasi ndiudze munhu wamwari, dambudziko rava kufesa risina kufeswa naJesu paakararama. Chingave pada wato addicted pakuba, Jesu chaiye akatoraramawo ari muchimiro chawakaita, ari muchimiro chandakaita, but akakwanisa kukurira matambudziko echinyi enyika. Miedzo yaiuya miedzo pamusoro peumwe miedzo. Rangarirai pana Matthew chapter 4, zvinonzi Jesu abva apedza kunamata, apedza kutaura namwari, zvinonzi akupinda mukati menyika anosangana naSatani. Satani anoita kutouya kuna Jesu. Teerera munhu wamwari, nhasi uno unogona kuti pada wapedza kunamata, watobva kusabata, uri kuenda kumba osangana nemiedzo. Uri kuisangana namwari, but kana osangana nemiedzo uchibuda mukati mechechi, it's not a guarantee yekuti kana wabva kuchechi hausangani nemiedzo. Muri kuisangana namwari. Kutouya kuchechi kunotoita kuti miedzo inge ichiwani. Nemhaka iyi Satani anoda kutsausa vatsanangurwa vamwari. Satani anoda kutsausa vanhu vakatenda kuna Jesu kuti vabve pana Jesu so that aone wekuzoparadzwa nawo. Saka muchiona kuti Jesu paakasangana nedambudziko rake rekutanga abva kunamata, zvinonzi izvoni akakwanisa kupindura Satani nenzira yakanaka achipota from the Bible. Iwe nhasi ukasangana nedambudziko but usiri connected kuna Jesu, zvinonetsa kuti upindure an answer iri we pasituation yaunonga wasangana nayo. Muri kuisangana namwari. Tora example yemiedzo waJesu. Zvinonzi, shamwari, shandura matombo aya,
tiite chingwa. And for sure, Jesu angaenza. Aitoda, aigona, kuda kuzipuruva, kuti shamwari, ili ndo zigona. Matombaya, ndinoma chinja, akatoita, ifi nikakeke, kabekwa zakanya. But Jesu, ana kuda kudaro, akapindura nenzira, inoza kuti, he was connected, panamari. Muri pesana na mwari. Saka nasi, tinofanira kuwama Kristu, akakonetwa pana Jesu. So that tigone kukunda miezo ya tino sangana na hivyo. Matambu ziko atimboda kunye pirani. Anuramba achuya tambu ziko pamsorope tambu ziko. Beden pamsorope beden. Problem pamsorope problem. That's why Jesus had aka zota ora akati. Cast all your burdens unto me. Mripe sangana mwati. Amen. Jesus aitoziva kuti matambu ziko achawanda. But kana wanda inini sa Jesus. Sababa wen, sampone suen, dino gona, kukure rutirai, matambu ziko, amunonge minao. But that is if, kana uka connect wa pana Jesu. Mwripe sana na wani. But kana usina kukonektika pana Jesu, usinga tofariri, kana kuna mata, matambu ziko, anudowia, oto wanda, ene oto peza, oto di Jesu, kana uti, mari wato, hakuna. Why? Because urimunu, asili kuda kuna mata. Hey, Jesu wacho, akanga, asina kuwa connected, panamari, mrufu mwotitai, aka pezi, submission yake, tai teka firwe, repa mchindiwa, tai tisina, but he was connected. Saka Jesu, tinofanya kuwa tini, tili connected. Mchona kuti, tete ya mani, jatini muhondo na Satan. Satan, anouya, nizira zaka siyana siyana. Achichaka, kuda kumoti taura, kuti tipe, tipe bachi, tipe basano ramari. Mchono ti, even mkatimeche chayamu, ukada uti, ti, toko negentu lembe mzaniso, yokuti pada, troti ti, titenge PA system, adika. Chono ti, tikati, chono PA system. Alright, by the way, pada wasinga adu timuno mge mine PA system, eh. Waripwe, tese tinora adika. Like, mchono uti zoni, ukada uti titenga adika. Satan, chino bacha pinga. Chowia, chokuna kukutia uretume tume tunu, tusina maturo. Why? Because aru tume tunu, tume kutika mungo taze, mungo tenga that PA system. Why? Because aru zioti mukatonge mane PA system. Mujendo di shokure nyuga, ringe richishika, even kune munu, ari kanoti, a kilometer away. Munye, chokure kato shika, ahakuto kwa niso dini, kupone seka, oh ya kuna Jesus. Saka Satan, anuwea, netume tunzira. Tuwe kutisteba, kuti program ya mari, inge chifamba, kuti pewe sanga na mwari. Makambuna mwema mwemacheche ya sarufra. Mashoma, asina chini, asina PA system. Ende, Satana hane inao, anu kuno tuwa hapa ingwe maniaka wanda, yikutu watingi kano PA system, hali ni, yaka wanda. But Isus, kano tika tawada usita, zinungo varika so, apana kana pruki so dini, inokuda. Kwa Satan, anu zio kuti, once, kukarwe tika chakati, shukura mwari, hino yenda, wana waka dini, wana waka tende waka, akasara ripa chini. Legeti pinde, mkatume Bible. Pana 1 Corinthians, chapter 5, verse 18. Tizwe kuti, sangano, rama, jaripa wondo na Satan. Tuwete say, kutiti kunde, jaripa kuda, kutitiwe tiri get connected kuna Jesu. Tuwete say, kutitinge chikunda, panere, waka wopindao, mukati mehondo. Uye hondo zacho, pa waka pinda, waka ziwa say. Nasuno, tiri mukati, mema betos, akasia na siyana. Umwe na umwe, ane beto yake. But, don't buy bed. Ritipetere, kutitimu visise, kutinyaya, zima beto yi. Zine muri zere, nyaya, zima tambu ziko, ma situation. Mamu atinu sangara nao, atinu ufunga kuti they are hard. Kukuda mahali, tinzwe kuti, ane muri zere. First Chronicles, goma Aaron, tuwele ngele First Chronicles, chapter 5, verse 18, 19 na 20. Verse 18. Yes. Vanakomana wa Rubeni. Aha. Na wa Gadi. Aha. Ni hafi yuruti wa Manase. Aha. Warume wa Umare. Yes. Warume wa Jena Kusonga noone minondo. Aha. No kufura no uta. Aha. Maikona kuru wa wakashika zuru. Na makumi mana. 440,000. Na mazala manongwe. Na makumi matana atu. Aha. Maikona kunurwa. Yes. Waka rwana wa Agari. Aha. Na wa Jeturi. Na wa Fishi. Na nanoja.
vatambi vakabatsirwa pakurwa navo vahagari vakakundwa navo navose vaiva navo nokuti vakadana kuna Jehovha vari pakurwa akavanzwa nokuti vakanga vachitenda kwaari mari yakomboreviroshoko ra tadza Teresa tiverengerei nechirungu vesi ya18 pane pfungwa dzatati titore dziri papa Yes. The sons of Reuben, the Gadites, and half the tribe of Manasseh, and 44,760 valiant men. Yes. Men able to bear shield and sword, to shoot with the bow and skillful in war. Who went to war? Verse 19. Yes. Gary, you pass me one. Zvikachinzi panapa paiva nevarume vakativona kuenda kuhondo zvinonzi kana manzwa kutsanangura kwaita shoko ramwari ratsanangura zviri pachena kuti varume ava there were 44,760 ende varume ava vakanga vari varume veumhare kana bhaibheri richibuditsa pachena kuti umhare riri kuzama kubuditsa kushinga kwange kwakaita varume ava zvinonzi varume ava vakashinga kudaro vaenda kuhondo muchiona kuti by that time I'm sure kwai kusati kwava netransport dzekuti pada waigona kutransportwa from point a kuenda papoint b waigona kutransportwa kubva pane imwe point vachienda pane imwe point why because transport kwava kusina vaitofamba netsoka vachifamba kana vari manheru kana kuva kuri kutovata mumiti vaitorara why because vanga vari varume vanga vakashinga muka ndakamboerenga imwe nyaya yeumwe murume yeumwe mukomana ainzi anga akashinga kusvika paextend yekuti akambofambawo achitokwirawo makoma achiita sei achitorara even mumuti even mumuti arara mumuti udaro zvinonzi shumba dzaitogona kutouya dzichidzowa dzichiti pada munhu angavhunduka akadonha akaita sei akadzika dzika mudya but murume ye zvinonzi anga akashinga saka kushinga kwakwakaita murumewo ndiko kushinga kuri kutaurwa umhare wangoina vakomana ava zvinonzi chechipiri vakomana ava zvikanzi they can bear shield and sword kana dziri nyaya dzekurova dzekushandisa minondo nemashields vanga vari shasha muchiona kuti zoni by that time I'm sure kwava kusati kwane masuperior weapons atingafunga angashandiswa muhondo because panabvatawa nyaya yemunondo nemashield zvinonzi kana kuri kutopuhwa mazita ka waitozwa mwacho pada vanga kutonzi wana haripodzi why because ainyatsoti kana abata sword rake ainyatsoribata unyatsa kutarisa neengo kuti panapa ndira kuenda chinhu chiravo ende ndikakanda ndakadai kana ndikakanda ndakadai ndinonyatsoema exactly zvandirikudini zvandiri kuda saka varume ava ndo zvavaita wanga vasingadii wanga vasingaposhi wese wari 44,760 zvinonzi izvoni varume ava chechitatu chataurwa zvinonzi they were skillful in war muri parisangano ramwari kana dzaa nyaya dzehondo hapana methodi yaiwaudza kana dziri nyaya dzekaatakiro wanga usingashandisi makahon formation kana kuti mamwe maformation atingafunga nezvavo wanga wari skillful waitoziva waitoziva mamethods akawanda kupfuura atingadini atingafunga kana kuri kurwiwa kwehondo wanga warwa hondo dzanga dzati wandei why because vanga vaexperienced panyaya dzekuita sei nyaya dzekurwa nadzo ndirikuti kudini ndirikuti mukati memangwananano vanhu ava pokuenda kuhondo waka nemaqualities avo ari 3 atataura eumhare nekugona kukanda munondo nekugona kuzviprotekta kana vari muhondo nekuva skillful kwavakanga vainapo izvozvo zviri zvitatu zvanga zviri sufficient for them kutonga vachienda kuhondo vachindorwa vachikunda but because they know kuti tikaenda tiri tega the battle hatingaiwini let us invite Jesus ndokuinvita mwari mukati meproblem yavo imagine munhu wamwari nehuskillfulness kana bhaibheri
Rashika pakutaura kuti varume ava they were skillful and well experienced. Zvore vaizvo kuti wanga usingatokoshika kana dzine yadzihondo waitouraya wachitoparadza. But wega wakaona kuti no hatigoni kuti tiende tiri tega, tinoda umwe munhu anogona kutimirira pahondo dzedu. Muri pesangano ramwari maproblems mangani amasangana nawo mhai amazama kuda kufesa muri wani, matambudziko mangani amasangana nawo amazama kuda kusolva muri mega, madimamboedzawo kuti Jesu mukambomuedza padambudziko renyu anoritadzei. Muchaona kuti dzimwe dzenguva matambudziko edu ari kuti matambudziko anodzoka otiwandira nemhaka yekuti hatidi kuinvolva hatidi kuinvita munhu ane solution hombe mukati mechii, mukati medambudziko redu. Regai ndikutaurirai vanhu vamwari, vamwe vanogona kufunga kuti njere dzavainadzo dzinolidha kuti vakwanisonge vachienda kumusha wemusoro kudenga. Njere dzako munhu wamwari dziri dzega zvadziri izvozvo, hadzikwanisi kukulidha kuenda kumusha wemusoro kudenga. Muri pesangano ramwari muchionana kuti kaexperience kamuinako mukoma kana sisi kungava kwasa kwenyu kana kupi hakaiti kuti zvimwe zvinhu zvishanduke. Why? Because panonga pasina the right man anogona kucontrola zvinhu zvese. Saka muchiona kuti varume vakaona kuti the battle haizi yavo, the battle ndeya Jesus. Kana vakarwa vari vega havakundi, asi vaitoda kuti Jesu anga ari mubatsiri wavo. Muchiona kuti regai ndikupei ndiende mupadhuze so that you can understand this verse zviri nani. Zviri kunzi izvoni vevhesi, experience yamuinayo mukoma pakuita zvamunoita haigoni kuti ikuendesei kudenga. Muri kuendesanga rama ndiri kuti experience yamuinayo let's take for example elder machine experience yamuinayo pakuticha accounts haiti kuti the whole class ipasi. Muri kuendesanga rama experience inawo machine. Yes, vane experience mukati mebasa ravo, but haigoni kuti class yese kana ari maform 4 from class 1 to class 5 vese vaite maa hazvigoni. Muri kuendesanga ramwari zvinotoda kuti mwana umwe atoise another extra effort pamusoro peexperience yamudzidzisi. Ndiko kuti akwanisonge achikunda. Vakomana vakaona kuti no tikapinda muhondo neexperience yatinayo neuskillfulness watinawo tiri tega hatigoni kuba hondo iyi. Muri kuendesanga ramwari saka vakainvita Jesu kuti ave mubatsiri wavo, vamire najesu nemhaka yei vainzwisisa kuti isu tingori chete vanhu, but kana pasina Kristu anotibetsera mukati mematambudziko we are nothing. Ndikuti kudini? Ndikuti ezvatenesa muri elda ndirika yes, but neuelda wenyu wegore rinoiiri mune experience yamaexperienza ndirika mune zvamaexperienza zvimwe zvinhu zvinyowani kana kuti zvimwe zvinhu zvekare kana kuti maari mamwe mamethods amungafunga kuti anokwanisa kuridha sangano. Ende fortunately nerongo rakanaka gore rinouya makagumeiwa kuti elda ndirika but gore rinouya manje mukada kushandisa your past experience kuti inini I was an elder and I am going to be an elder gore rati kutera ude kushandisa the past experience munhu wamwari church menda musango. Muri kuendesanga ramwari tiri kuti kana tiri pamabasa tomuleya mabasa takapiwa iwawo kunzi tishande namwari mukati megore ratitakusana nawo. Kana takambomashanda neimwe nguva yakupfuura hazvichadi pakuti kana wakurishanda oshanda uchishandisa your past experience. Muri kuendesanga ramwari hazvichadi kuti ushande uchishandisa your skillfulness yauinayo kana kuti your zeal yauinayo. Zvakuda kuti uinvite Jesu akutungamirire so that sangano ramwari riende kumberi. Muri kuendesanga ramwari pasina Jesu kana ukada kushandisa experience without Jesus hapana chinofamba.
Kuno kutongori kutungamirira nakwechi kwemabo kuchete. Apana kwati apana kwese, apana kunosvika. Regende kudze muchiona kuti tireka na example chayo. Ye patinoita kana roko paya. Pada wakamboita mukana wekudanidzira mazita patafura uchimaka Peter Chimuti present, John chakadaro present, Sophia Chini present, chakadaro apostles, Jesus is kana kuti mai munoita tonzwisisa kuti apostles missing zvinorewe ndiri kuti registra maishandisa pana kana mukatimba nazvo kuti registro randaimaka ndaindosvika kudenga Jesu changondini mufana uya kontinuya nebasa umake register handizvo munhu wamwari. Zvino tinoti kuti Jesu anga achikutungamirira mukati mebasa ronongo rudini ronongo rushanda ndiko kuti kumusha tinge tichienda tiri pamwe chete muipesangana ramwari right tiverenge verse ya 20 Aaron dzokorora verse ya 20 tauri titore pfungwa yekuti nemhaka yei vakomana vaka vasina kuda kuenda vari vega nei vasina kuenda vari vega kwasi dai vakatoenda vari vegava sekufunga kwangu waitogona kutokunda why because they were skillful mukaona bhaibhuri rako kutonyora kuti vanga vari skillful vari skillful at the same time vachigona kunyatsa kuziva matactics ehondo vaitogona kutorwa vakaita sei vakakunda but verse ya 20 inotipa the reason why wakainvaita Jesus mukati medambudziko ravo verse ya 20 vakabatsirwa vakurwa navo yes vahagari vakakundwa navo navose vaiva navo nokuti vakadana kuna Jehovha vari pakurwa akavanzwa nokuti vakanga vachitenda kwaari verse ya 21 zvikanzi vakadana kuna Jehovha that's the last part zvikanzi vakadana kuna Jehovha Jehovha vakanzwa zvikatinzi pana last part yandoda iri kuti because they put their trust in him vakadana kuna Jehovha kuti Jehovha the battle tatarisana naro but battle iri harizi redu ibattle renyu mwari tiwe haimumire nesu mutikundise mukati mebeto ratasara naro ndokudana kuna Jesu ende pawakadana kuna Jesu zvinonzi vakadana vaine kutenda mukati mavo uye vachivimba namwari kuti wazitenda namwari problem yedu inosovwa vamwe vedu nhasi tiri kudana mwari yes but tiri kudana tisina trust muna mwari wedu muri perisangano ramwari ndotonamata ndoti mwari ndokumbirawo kuti ndipore but ndiri kutozvifira ndega kuti no but akumanaka ya ndarwara but matindingapora ndikabva ndapora nhasi kana kuti ndikabva ndapora manheru katrasti kekutopora kacho hautorina saka unofunga sei kuti zvinoitika zvobuda vamwe vedu tiri kunamatira zvakasiyana siyana but tiri pakati pekunamata tatova nesolution kare mukati mendangariro hazvibudi munhu wamwari namata uri optimistic namata uine trust muna Jesu uchinamata nekutenda kuti mwari once ndikamuinvita muproblem yangu anondibatsira muri perisangano ramwari zvinobva zvachinzi panapa mabattles atinawo tine mabattles akawanda ringave riri battle battle rangu nerako rinogona kusiyana battle ramainhingi neramainhingi rinogona kusiyana but the munhu anoende the right solution he is Jesus ndiyega anogona kuye nechii nesolution uchiona kuti battle rangu pamwe ndirekurwarirwa pamwe battle rako ndirekurwarirwa urwere mumba ukatanga kuapiya zvinoita sekunge pada mumba menyu ndo munoproduswa zvirwere muri perisangano ramwari mwana worwara achingopora muchidzoka uyu ari kuitawo zvaari kuita uyu achiita zvaari kuita uyuwo achiita zvaari kuita zvoita sekunge zvirwere zvakamaundwa kazvakainstorwa mukati memba yenyu tiri kuti munhu wamwari zvirwere chinogona kunge iri yo battle yako you have to tell Jesus ndiye ane solution inopedza matambudziko atinawo
pada beto yako ndiye ndiye mtofaira uchikoro chaiko ndiye mtofaira uchikoro taurira taurira Jesus Jesus pana baga mets dzacho dziri kutoramba 2 minus 1 ndakutovhiringika ndichazive kuti ndiani taurirani taurira Jesus zvinofamba zvakanaka pada beto yako mnomari wane nguva pada kutopedza kana chikoro hazvinotombowana kana basa taurira kuna Jesus Jesus anesei anokupa but kana uchitaura kuna Jesus usangotaure usina uineka element kaya kutoti azvinhu zviri kuoma mabasa acho hakutorina ende for sure unonamata ukarishaya uri perisana namwari asi ukanamata utori nefeeling netrust sezvakaita wakoma navo kuti tinotounda che zvechokwadi unoita sei unokunda saka munhu wamwari mukati memamwananhano ndiri kuti let us be connected pana Jesu ndiye the source ndiye the source yezvinhu zvese zvatingafunga nezvazvo zvandingafunga kuti ndikuda chikati dambudziko randinogona kuwira yes friend inogona kukubatsira nemaadvice but haipedzi dambudziko rako anopedza dambudziko rako ndijesu muri kuerisana namwari totinamati nevana vamwari vanoti mwari vanoti mwari tibetserewo vanoti mwari tibetserewo dotare pfungwa idzi tisati tapinda pakoyedu zvinonzi izvoni if we trust in the Lord he will fight all our battles mabattles ese atingafunga nezvavo tikatrusta muna mwari anotirwira isu tongoti mwari yero dambudziko and is not hausi kutoroba kuna mwari kukuudza mwari dambudziko rako hausi kuita chivi munhu wamwari atitoita chivi ndiwe usiri kuudza mwari dambudziko rako muri perisana namwari because mwari akatotaura kuti cast all your burdens unto me ndikandirei kandai mitoro yenyu yese kwandiri ndigokupai chinyi ndikupai zuro saka iwe ukatotadza kutokandira kuna Jesu ndiwo rutoita chinhu saka panapa tiri kuti ngatiudzei mwari matambudziko edu ose anotirwira mukati memabattles atinawo maiziva here kuti nguva dzose dzatinonamata kuna mwari kutenda kwedu kunotutsira at the same time kuvimba muna mwari kuno increase the more we pray the more trust muna mwari ino sei inokura zvikati panapa prayer builds patience prayer inoita kuti munhu wamwari ave nepatience and the patience dzacho kana wanadzo dzinoita kuti tinge tichienda kumusha kumusoro kudenga muri kuerisangana namwari kudenga kunogona kunetsa kuti ungochienda kana usina patience nemhaka yei zvakazarurwa anobva ataura kuti ndipo pane kutsungira kwechii kwevatsvene vanochengeta chii murayiro saka prayer inobuilda patience patience dzoita kuti tinge tichienda kudenga munhu wamwari dambudziko rawo inaro nomata raane 4 years nomata raane 12 years rega ndikuudze pane vakatomboita matambudziko ari kuma 40 years ari kuma 37 years but temu yakati yasvika vakabuda mukati memasituation awo muri kuerisangana namwari autinamate nevana vamwari vanoti mwari increase our faith increase my faith mukati metime dzatakurarama dzakadai vanoti mwari tishandurei torega kushandisa our past experience tosiyanana nemaexperience ataiziva ringadai riri basa rawakapuwa mukati mesangano kuti ungochiita mukati megore rinouya aridi kushandisa your past experience munhu wamwari rinoda kuti uinvite Jesu oti mwari lead me ini nichiteera mumasure menyu muri perisangano ramwari sada kutina matinano wamwari vanoti mwari increase our faith wechipiri munamato wekuti vanoti mwari tibatsirei tisashandisa our past experience kana uripa wakadaro ngaro dzine kusumuka elda tsenesa vachatinamatira kunomberi mwari yakomborere kureva kushoko rake amen.
Tendai. Eu não sei se você está fazendo isso.